Ndichikutambirai zvekare pano padzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe ndatilike this video ndashare this video kune hama neshamwari kuitira kuti veruzhinji vabatsirikane. Vadikani sekuziva kwamunozita manews updates panapa ndinana ndakamabatanidza ndinge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update video ravagarwe vachishedza President Mnangagwa kuti hanzi mukoko wedu mukuru. Zvisinei vanhu vaita mutauro pamusoro pevidhio iroro pataurwa zvekunzi hanzi mukoko wedu mukuru. Mukoko inzwai wedhira ndiri kutaura. Mukoko wedu mukuru ndo mushedzero wangu achiitwa kuti ndo kuadresa kwaaita zita ravo. Dakusei mchiona video, mapedza kuona video musaskipe nekuti ndine chimwe chiri kupisa. Ndanibonei this video. The Republic of Zimbabwe, Her Excellency, the First Lady, Your Excellency, allow me to ride on the protocols already established. Ndoda kutora mukana uno, Your Excellency, ndikuzivisei mukoko wedu mukuru muzuva ranhasi. Your Excellency, mukoko wedu mukuru ndivo President of the Republic of Zimbabwe, Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, First Secretary ZANU-PF, Chairman SADC, the visionary leader. Your Excellency, mukoko wedu mukuru, among other many accolades, he is also a border jumper. The border jumper, Your Excellency. Mukoko wedu mukuru is a survivor. Vakararama njodzi dzakawanda kubvira wana dipondi wachida kudimbura musoro kusvikira vane ve-ice cream nezvimwe zvakawanda ma-accident handichakwanisa kutaura zvese, asi mukoko wedu mukuru is a survivor. Mukoko wedu mukuru akasarudzwa naMwari. Mwari ndo vakati iwe ndoda kuti urarame une chekuita nebudiriro yemhuri yeZimbabwe, une chekuita nekuvaka nyika yeZimbabwe. Saka rarama, tungamirira nyika ichipikirwa isvike mugore ra2030. Your Excellency, chiregai nditore mukana uno kuinvita mukoko wedu mukuru kuti vataure nemhuri yeZimbabwe munguva yanhasi. Your Excellency, say. Next update video rima youth ayo ekugokwe nembudziya after Independence Day vavakumba zvavaitaura maererano nezvavanga vaita ku Independence Day, zvavaitaura vachiti hanzi oti munzwire mega pavidhio ndakazotaura indoita kunge ndine manyepo kana ndoita kunge ndiri kuwedzeredza nyaya idzidzi. Ndinofarira kungofamba neproofu semuwero wandangoita izvezvi. Wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari. Ndatorekodhangwa zvaaritaura zviri kunakidza kaiziko sakuoneka ndiri kutaudze kuti tazashingwa sakanyangwa kuti defect independence. Mvura kukuhwa kese remvura kudai munhu wani kumwa yese kupedza kutsvaya iya rakanzi pepsiriya ungaite tangwa kuhwa kuti ura hwazara right izotodzokera ide kumba tonovata tichidya nevana chingwa zvakanzi defect taguta taguta here mudhara mama taguta tadya totopinda mubhazi mandi but ini bhazi rangu handisi kuriona sangopinda mubhazi randinangoona imomo aese anongotakura tongonangawo tonoturikira pamba. Ivi vagara kupi? Tobva kunyari pakwe mokuzva kwasisina ndokwatinobva ndokwatinobva asitafara taja taguta bhoizi rangu rese rakamira apa kuti riwane bhasi takwei takafara
chasara tunodya nevana. Alright. Gala. Kune gala mukuziva. Taizwa but manje kugara zvingazotikura because tauya kasinewa nemvura kaizwa. Eya, nhasi kwanaya. Tiri murori. Dzinotori nyasha kuti yazomira program ikapera. Aipinda munhu bhizi. Asi haataguta yedu. Singwa. Aiwa singwa tata. Singwa. Ko chicken nini maiwana here? Mufataudze chicken nini. Taja. Chicken nini ungaiti ukatipowa chicken nini yako. Wopaswa drink. Umwa. Unganyadzwa kuti yave independence yepagokwe chaiyo. Aiwa atafara. Aiwa. Imi munogara kuside kupi kwacho? Indobva kwasisina. Mugokwe asi? Ndiri mugaro wegokwe. Saka munotoya kumashops kunongo pagokwe center? Pana paito nembuzi. Oh, sorry. Saka isusu tinobva kuside kugokwe center. Asi tauya kupi kuno kuzodya. Independence. Taja. Zveikudya. Unganitaudza. Tatazara. Iye zvimabhega aida azere nesimba. Siyasa chakanyorwa kuti idifferent. Idifferent. Tafa. Handi. Saka moda kuti chii kuna president? President ngakuye imwe rori. President akati paimwe rori yechingwa ka. Aiwa, tosununguka asi we appreciate zvedu independence this time. Kuti yanga iri kuno kugokwe. Tanga tarangarirwa kuti tatakakangamwikwa but taona kuti tiri kusikamwa handiti na president vanotisiva. Saka we appreciate that one kuti rodi dzagadzirwa kuno at least wotambofarawo vanona. Bozi vanye kumbofara bozi vaingofarira kuharare chete kunational sports stadium. Asi kuno kumanje tafarawo kuti. Right. Saka taona kuti nhasi tambofarawo nawo izvo tinozvaappreciate. Handiti ka. Atafara bozi tavingwa isusuwo vekugokwe. Tise kungonzi wangonzi gokwe chete kunzi gokwe yazviita. Saka this time futi gokwe yaita sei? Yazviita. Gokwe yazviita tafura kumasvingo this time. Saka tiri nani? Saka tinongofara kuti president chirongwa chakangounza kuno asi message yangu kuna president. Rodi ngaichingoisawo katara tingodurunura kubva kukadoma kusvika pana. Alright. Tikangodaro chete mapapu edu anopapwa akapapwa moyo isitowa. Mapapu anodi? Anopapwa akapapwa moyo usitowa. Alright. Tichifara kuti takungorova nechi netara. Aiwa. Inenge yakunzi gokwe nechi netara. Pulasi president ngavatidzoserewo macotton company vedu ndo anotiraramisa. Macotton company. Alright. Gokwe. Aiwa, thank you so much. Tinotenda.